on Star FM, sounding good all the time, together with Capital 100.4 FM, Harare's Heartbeat. Snokuchingamidza kuchirongwa chatinoti isusu my ultimate gospel 10 season 2 chinangwa chiri chekuti tigare pasi nema-prominent personalities, ma-inspiring personalities, kana vanoimba nziyo dzechitendero, tigare navo pasi tinzwe kuti ivo pavanembenge vachitiimbira dzavanoteerera dzacho ndedzipi. This is season 2, so we had a season 1, right, which was kicked off by Ellard and Sharon. That was 2 years ago. And then this particular season was kicked off by Madam Boss, good friend of mine. She opened it up. The next guest was Jar Praise. I've got into a lot of other guests. Kuuya. Women's Month, Tangasana Prophetess Memory Matimbire Tienda Takadaro. But Nasi, from last week we had Brian K. This week we have a multifaceted content creator. Kana zvazipapa bayoka mwana wakutochinja. Tati multifaceted kura kuti anoita zvakawanda mukomana wacho yeyu. He's a professional model, he's a gospel artist, and he's also known for captivating gospel songs. I don't know if he's aware, but one of his songs, Mazua, did very well. I think it's the former number 1 on this chart, right? Help me welcome Denzel Madere. Good evening and welcome. Hi, how are you? Thank you so good. much. I'm good. Decent. Yeah, I'm not easy. What do you say? Yeah, I'm recovering. Good to see you. Good to see you, Sha. Tofana kutongotangira ipapo kuti titi nyama dziri sei. Are you recovering well from tsaona yakaitika? Zvakafamba sei? Well, ndaitongobva kufarm. On a Sunday morning. Then Ndakatobviswa, I think dream dust road, because pane dust yakareba about 5 kilometers of dust. Okay. So then pane imwe cave tire rangu rakablasta. So nekusaziva ndakangotsikwa mabreki. Kusaziva kuti inoita disaster. Kana ukatsika yeah. Tire raputika. Paranorwa muti. But yeah, ndakapona. Oh, we thank God for that, Sha. True. Mauna kusustain ma major injuries here. Yeah, ndangu chama internal, but but zvanani. How long ago was this? Last week Sunday. Last week Sunday. Okay, so you're still fresh in healing and all of that. But thank you so much for honoring our invite. Sinoda kutenda zvikuru nekuti remekedza kwawaita kuuya pa Gospel Greats. Wanga uchiziya here kuti pane nzwi dzako dzinorira pa Gospel Greats here? Ndakona chat last time. Ndakona chat ranga rine songs. I think about 3 songs. Really? Mu top 10 last time. Yes. The time akauya Madam Boss. How does that make you feel? You know, ndikachasa kwandiri kubva, I'm so humbled. Ndokwatoda kuenda kwauri kubva, but that was tied as top 10, but on the top 20 of songs dzinenge dzichirira dzinenge dzichipisa muma streets at a given time, song yako inonzi Mazuva Ekurarama yaitombotopa chat panapa, I think a couple of weeks back. Tikatozomboita imwe futi inonzi Minamato yedu. So keep an eye out for those songs. Okay. So maybe you can just give us a brief background. I know we're here to get to know you a little better, but just give us a little bit of a background. You may not share with us your age, but you know, where you're coming from, where did you go to school, what's your family like, and how did you discover? So for me, I grew up in kuChitungwiza. Ku unit M, ku elo kunongotaura nevangu kakando kwachakakurira isusu. So I grew up with my grandma. So ndiri munhu kuti ndakakura ndine passion yemusic yakawandisa. But I just wasn't sure kuti ndekupi kwandine strength yangu stereke. So ndakatraya zvese kuimba zvese around 2016. Zvichiramba. My love songs zvichiramba. Watombotaya kutombopinda tumasini tuototiato? Ndakaimba. Kumba ndaisatorara nchiraro studio all the time. Okay. So the fact that ndiri munhu akadzidza boarding ndadzonyazura Adventist high school. So pamaholiday paipa ndopatiyauya tichiposa mangoma stereke kumastudios, you know. But yakasvika time yekuti I had to give up, because you know, growing up muma environment akaita sekuna naKuChitungwiza, you know, musically zviri attached
zvinhu zviri negative kungoti mwana azoshaya mwana udeta music, you know. Yeah, saka vachifurira mberi nechikoro ndo machallenges andakafesa ndichangotanga music, but then ndasiyana nazvo. Then ndatosiyana nazvo ndakatosiya completely kuti zvaramba izvi takutreya zvinhu. Then pandazongoito lakire kungobudawo nemaskits amene zvakangoitikawo pamaskits ipapo toda kupadzoka, because I used to see you with a black skirt and so I want to know what the inspiration is ipapo. We're going to talk about it just now, but because we want to hear your favorite gospel songs, ndo zvanyanya kuteerera vateereri vari kupona paFacebook nevamwe vakateerera izvezvi. Soldier Love ane kambo kanonzi zororo kaunofarira. Why? Well, Soldier Love, you know, I was a very big fan. In fact, I'm still a big fan. To me, that guy, 3/4 of his songs, my gospel songs. Ndakazonasogara pasi ndikatanga kumateerera kuti munhu aimba zvekwamwari chete, but in a different way. Zvekuti nanhasi he inspires me. So pandaitera song inonzi Zororo, you know, I love the song because I remember pandakamboenda nayo Cape Town at the time. Ndakamira naye, I was like, mfana wangu one day uchatoitawo mbiri. But I couldn't believe him. I remember tiri Cape Town dara. So, you know, I love the guy and I love the song. It's good stuff. So we're going to press play on this song, and then when we come back, number 2 per chat, so we're not going to play it. When we come back, we chat a little bit more, particularly about Gogo, why impersonator. Denzel is with us in the studio. Mutore nimbo turira ndakuda zororo anetene kurama na chitororo upenyu une mabaroro mari bichene sengo ndakuda zororo anetene kurama na chitororo upenyu une mabaroro mari bichene sengo hausime chiki upenyu wachi unenda kurongwa nekuti kana uchirarama pasina kuziva remangwana hapana kaunoenda, saka shanda kuti ukofara kunyange valiko vanotorwara asi musi zichabhadhara inongochema ndichiti ndinoshandira kuda vasororo kanetsene kurama nechitororo upenyu une mabararo mari vangu bichene sengo ndakuda zororo kanetsene kurama nechitororo upenyu une mabararo mari vangu bichene sengo zvakawanda ndakaita nchiti ndinoziva asi nongoti nembose panobude zuva kana ndichifamba petikanobata chikanzi zvese zvanoita zvakashata asi mumwe musi pipi yakashuta chamba changu ndabuta zvinhu zvakanoma asi chatoshuwira ndinoda zororo kanetsene kurama nechitororo upenyu une mabararo mari vangu bichene sengo ndakuda zororo kanetsene kurama nechitororo upenyu une mabararo mari vangu bichene sengo kana ndiri bhutsu ndiise mushonga kana ndiri hembe ndinoda kuvatya kana ndiri chikafu ndibikai ndisazashisha ndive chikafu chakarongeka tsoka dzangu padzichatsika maoko wangu paachabata izwi rangu pandichataura mwari ndakuda wezororo kanetsene kurama nechitororo upenyu une mabararo mari vangu Gospel chayo ikutoteerereka. Tell me about that. You know, who inspires you on that side of things, and how do you come up with your songs? Iwe particularly iwe yawakaita na Maiguma Mombe neimwe yawakazoita na Jordan, I think, na Tyre.
Okay. Well, for Mazuva, there's a time and I'm kuChitungwiza. There's a time and I'm studio and I record music. Back in the days, kwanguri kwamaigova mombe around 2016. So mukatarisa page ramaigova mombe rakazara masongs andaiimbawo echipostori yayo kudharadhara. So Mazuva, I got there ichito sessional. So one of our songs akawandisa anosvika kuma 200 songs asara nombobuda awo iwo maigova mombe kose vasingabudise masong. So Mazuva ndakasvika ichitoimbwa ndakati moms, we can do something ka short clip then tiona kuti vanhu vanoreacta sei kana vanhu vakaifarira sei then we go for it. But I short clip kaikai but akaposta paFacebook pakaita maviews akawanda. Ndakatopfekawo gemens Denzel gemens and nyaya yapera yakadaro mafinances akambo escape bichana. So we couldn't really gather things around kuti tikasike kuibuditsa song saka tatomomera dzinenge mwedzi wese tisati tabuditsa song. Ndo patakazorongeka patapa tienda kwaGhost Magician vanamudza Ghost tine song yakati toda kuti tirove song patatorova song iyaya peyatobuda. And to my surprise, I knew it maybe inogona kuita hit. I wasn't sure. Yeah? I get 50-50. Okay. The HKT, yes, inogona, but inogona excited. Why you doubt? Ndandineka doubt mbichana. Okay. And then it just shot up. And then, yeah, why? Wow, yeah. That's good. So, after that, you then did other songs. Are you working on other songs? Apparently, I'm working on an album. Ndine album randogadzira regospel rakasimba singaita. Wow. Good for you. We will hear it when it comes out. So because we're here to unpack you and sort of count down some of the songs that you like, une song ya Wayne Beats iri pa top 10 yako na Ezekiel Paul neimwe futi ye Spirit Praise Worship Team inonzi Break It. Talk to me about Lighter and Break It. What seasons do these songs carry you during? Okay, the song Lighter, Wayne Beats is a brother of mine. Okay. So pawaishanda song ina ndiripo ndichinzwa kuti these guys, they are so talented, but even if you see my views not so he just sterek. But it talks about like pane verse in Bible not God is our light and our shield. So basically song here is all about that verse, because if you listen to it closely, my time has come and I will shine, because God, you are my light. So it's like it's just my candles, I didn't just say about it. So basically song here is for Spirit Praise, Break It, Minister Munashe is also a brother of mine. So kuti vanogona singaite zvekuti zvinogona kusanzwisisika izvezvi but muchazozviona kuti vanhu vakaita sana Minister Munashe ana kuda kwashe Jaden time iri kuuya mana, and kana makambogadzirira be careful of those people, because vanhu vari pegged ne power raMwari. Oh, I like that. I appreciate people like that, because pamwe level ro ansana tosvikawo anditika kanzwa kumana wachirwa worship vavo unonzwa kuti I think ndikufana kumbona nazo naMadam, because wakumana rugona. I get that. And I actually really do get that. Thank you so much, Denzel, for bringing it to our attention, Masongziwa, as we get to know you a little better. Now let's talk about Wenyasha featuring Minister Elad Chirai. Talk to us about the two men, Wenyasha and Elad, when you look at them. What does it instantly do to you, to your spirit when you're listening to it? For that song, ndodzidza kuti no matter ukazvita mugai sei, no matter ukafunga kuti wakupisa stereki, no matter ukafunga kuti uri superior kudarika munhu wese, Mwari ndi Mwari. So there's a point in time where tinofana ungo alawa Mwari kuti, you know what God, chingotora inzvimbo yenyu, mu life mangu, because ndiri ndega I won't make it. Inini anyatsono kuti hapa sina Mwari hapa kaipa. So pandochera song yochora nzvimbo yenyu,
pane time yekuti ma-decisions anziri ndinoita Mwari anofanira kungondiitira ma-decisions yayo because I look up to him. I like that. So we're going to press play on that, and then when we come back, I think we're going to have a very short conversation, and then we say goodbye. I think we've got about 12 more minutes to go with Denzel. But so now I'm actually conflicted. I think this is the one that I'm gonna play. And I think you were praying when you did that song, were you not? Because look, the accident, and then you had actually declared in the past season, yeah, true. And then he true, saved true, you true. from that. You know, ungaite mari uita zvese, but at the end of the day unozongoda mazuva ekurarama. I like that. Yeah. Thank you so much, Denzel. We're going to press play on this one, and when we come back, we'll continue our conversation. Ghost magician. Pandinofamba ishe wangu andidi makuva mondipasiso rekuona vanonyepedzera kundida vandinotamba nava vasi vese vanoda ndiyambuke pandofamba ndaona zvakawanda munzira dzandofamba chenesaiwo baba chandinokumbira mazuva ekurarama kuva navangu mazuva ekurarama so many times andakasakadzwa ndiri kurwisana nemweya yenjodzi. I might fall, I might lose focus, ndura grace pandinomuka munasi. Mai vangu vainditi gara lokazi nekuti kuzere varoyi muchonasi. Imi Mwari ndiratidze nzira, mvura yeupenyu ndipo pandinonwira. Every time I used to play this song, isati yazobuda pa chat, because I think takatanga nayo muna December or somewhere around there. I'd then say Psalms 91, the last verse. It's very biblical to go to the Maker and say, Mwari mfunge pamazuva makanditarira ndichiri kuda mamu because nyaya dzangu hadzadza yanzo sorted. It's very biblical because he says, with long life I will satisfy you. That's the last verse kuna Psalms 91. Then totozoita ana mambo vanga vatodzwa kwasara 15 years akaenda kanokumbira Hezekiah akati Mwari, I'm pleading with you ndiwedzerei mazuva ekurarama. So it's a very, very biblical song that Denzel and Mai Guamombe were singing about. But that's besides the point. I know kuti inodwana nakawanda ma fire emojis ari kuuya akawanda. But my question that I really wanted for us to answer before we leave. Yes. I spoke about the challenges that you faced when you were trying to find your footing, but it's always very common to want to speak about challenges. Sometimes let's also look at the bright side.
Who would you say, how was it like for you? Who embraced you and said, Kuma Skits, kuimba, and things like that? How was that space for you? Let's just say there's somebody who's contemplating, yes. What would you say? Well, for me, Pandakatanga with my Skits, I had to move from kuChitungwiza to uptown. I was serious, but I don't need peace here. I had to move from kuChitungwiza to Soroka Samora. Okay. But Pandaka move Koko, it was mainly because Madam Boss ndo Chengeta. Really? Yes. As in, she took you into her house? Yeah, but she wasn't staying there anymore. Oh, when she moved to her new house. She moved, then Okay. Then but you know what? Could you ugare uko kuChitungwiza kure sterek? Because my errands are going to open them town, mukomana do manya. So could you die. No need. So for the meantime, Simbo uya umbo sanwana ikuchazi pekutangira uchi twenda wakatoda. Wow. That was very kind of her. So she's more of a mom to me. Oh. So I'm your mom because Sarah is my friend. Yes. Sunny. From now on. Okay, all right. Yeah. So Madam Boss was one of those people that took you in. Yes. Madam Boss and Mama V. Okay. So, because we are still there where we're talking about challenges and some of the things that you faced when you got into the industry. Wambo chema ninye social media. Tangati chita chiseka zvedu, but you said kuti zvinotombo kushaisa hope kana, tombo temwani msoro nazvo kuta stress. What do you think is missing on our social media space? Zvinozoita kuti munhu azo pesera maybe akubuliwa asingakwanisi kutsanangura there. How can we utilize it a bit more? Isusu panapa pa gospel show handiti saka tinokurudzira zvinhu zviri wholesome, zviri inspirational, zvinopodza, zvinorapa. Well, I don't what do you think is the most toxic thing that happens on social media? And how do you think we can repair? I think honestly people are going through a lot. Those are nakatozoneni. Saka munhu paanotozoya pa social media it's a place yekuti stress yake yese yaari kuita anotongoipedzerawo pa social media. And then there is me. Ndingoripo hangu ndikungoitawo life yangu pa social media, ndo mararamiro achiri kuitawo. That's how I earn. So nditoriwo kubasa. Saka tinosangana pakuti unononga watongopfeka bhutsi asiri kufarira then newe otanga kutongokutuka. So social media is so toxic to the extent which I don't think kana zvicha misika. Those are tongove. But you're the social media influencers, social media. What do you think must be done? Twitter say, how can we celebrate one another? How can we be more accommodating? They took you in, Mama Viva, and things like that. How do you think we can just extend? If there was somebody right now who would say, I'm inspired by you, Denzel. Yeah. And then they start, doing things like that. How would you welcome them and make them feel comfortable in the social media space? Well, in what I think is, just focus on what you're doing. We are after. Ndaitona ka video ka job chat sana musono yachichema. Guys ndituka wangu. Is takachikirwa na mai vari kubhangi twasina zvaro chomboziya. So thick skin yako shaba kugrow kwako because you don't have to focus on zvakawanda. You just have to focus on zvauri kuda iwewe. My goals ako and what you want to achieve. I hear you. Thank you so much for sharing that with us. The last thing I'm going to ask you, Denzel, before we press play on Mirai Mone that comes from you, is that gospel music it's more than just music ufunge. Yes. It's a ministry. Ndogana ndichiti gospel music ne character zvinofana ku-align. Yeah, true. Otherwise unogona kutukisa kana mwari chaivo vasinaone that sort of thing. So how are you going to, or rather how have you been keeping your heart aligned with zvekwamwari zvineshoko ramwari, with the truth, whilst creating content but aligned as well? Well, I've noticed kuti not in terms of gospel, yes, but in terms of content creating, ndine mayouth nevana vadiki vanondifollowa vakawanda usingaiti. Following yangu inini vana
vakawanda. So I couldn't maskits angu inini kana zvinhu zvandoita handichakwanisi kuita zvinhu zvevanhu vakuru stereki because ndiri kufocusa on my youth. Even gospel music yangu mukanatsoiteeresa stereki, it's not contemporary worship iyaya inoitwa naMinister Michael. Zvakatosiyana. Inini nditori neaudience yangu yandakatotarisana nayo, vanhu vandiri kugrowa navo same age yangu. Kuti patosvikawo kunana 45 ndo vanhu vakuru vanenge vapo. Get you. Yeah. Get you. Such a smart answer. I thought you were going to say, so I pray 3 times a day and things like that. But anyway, you chose Tangaineni as we say goodbye from Minister Michael Mahendra. He's also got quite a number of songs. Why uchida Tangaineni? Then tell us a little bit more about Mirai Muone Tovataone Kananeo. Okay. So, Tangaineni, I just like the song. Well, the message is just powerful. You know. Ndaitomboasaizo Minister Michael kudhara until ndazogara pasi ndichinatsovateerera kuti nani nyasha. So yeah, Tangaineni is one of the songs inonatsondiitira zvakanaka, you know, uchingoimbawo makiseno anozoti azvishuwa pauda kutoti paTangweneni panapa. Because hapasa Tangweneni pachapisa. Mirai Muone is a song of yours. Yeah. Is it new? It hasn't been released. Yeah, it's new. It's new. Talk to us about it and why it's on your top songs. So Mirai Muone, you know, it's just a prophecy that I'm singing about. Kuti panguva iri kuuya zvakataura naMwari zvakuda kuitika. So ndongotira kuudza vanhu kuti guys, inini I didn't announce kuti ndaa gospel artist andinombobuda ndichinyora statement kuti guys ndakuchinja from music and ndaiimba to gospel. No, I didn't do that. Ndakangomuka ndakajunga ndakatongoenda. So Mirai Muone is a song yandakanyora in a space which, you know what, God, it's time. You know, ndakuzvifila kuti time yo yakusvika. So Mirai Muone, I was just telling people, guys, kana makamboona rombe richasimudzwa naMwari zvichakushamisa istereki ndini rombe racho. Get you. Parting words from you to young people out there. Maybe as we get into the new week, into this new season time, second quarter, as we get into Easter, what would be your parting shot and what can people look forward to hearing from you? Pampani young one, asata kuku follow on Singaziba Onwanika, also where can they connect? Okay. So right. I mean on the Tangatorati. If on the Tangatorati, Facebook, no. People on Tangatorati. Okay. So Facebook is Denzel Chadiwa Mawewe, Instagram Denzel Official, YouTube Denzel Official, TikTok Denzel Official. Yes. Kunanda connecta nini. Phone number unotibata pa 0784404558. Then word of encouragement for each week. Right. You know, it's hard to be a big brother. But you know, if you're out there and you're just like me, they're definitely out there. You are there. They're definitely out there. What I would say is prayer is so important. Amen. You know, one chinhu chekuti vanhu vanosaiza prayer yakakosha singaite inoplay a very big role. Because pane dzimwe mhepo dzimwe so dzinongoda munamato. You know, and as for me, ndiri munhu wekuti ndinokoshesa relationship yangu naMwari. And I wouldn't allow anything kukanganisa relationship yangu naMwari. So kana uri kunzoko ukamuka usaskip up. Simple. Okay. Cool stuff. Thank you, Denzel, for coming. We totally appreciate you for coming, and we wish you all the very best. We just wanted you to hear and know from us at the Gospel Grace that we see you and we appreciate your efforts. Thank you so well much. Well done. Thank you so much. We will definitely link up with you next time. We are just about to get into New Week with Prophetess Tekla and I. So stand by for that. This is Mirai Muone from Denzel, whom we had on My Ultimate Gospel 10 Season 2. Ghost magician.